wakada kumutaudza dai ndikasatoti mangwana neambuya daire ari payadi. Magarira ndakaita kumba ndakugara zvakanaka. Amai nababa nemwana vakandiwa vese ndokuzotiza kwandakaita kuti kwandakaenda kumba kwedu kuti ndinoudza vabereki vangu ndosituation yandikusangana nayo. 2 hembe dzangu handisiri ndakapisa, hembe dzangu kutiza kwandakaita kuzodzokera kwandakaita kumba. Vamwe vatoti hatisi kuda kuona pano dzokera kumba kwenyu, hembe dzangu ndo vakapisa hembe dzangu. Idzi dzanditori nadzo ndedzi dzandakasarwa nadzo dzandakapfeka, ndava nehembe dzandinadzo. Kuronga dzimba kwamakafunga iwe nemukomana uyu, makaronga dzimba imba yenyu handiti ndiani wamakuda kushungurudza munyaya yemba yenyu. Hakuna vanhu vanotorana kana kunofamba rwendo vasina kurangana ka. Rwendo rokuroorana nekunogarisana muchipanana dzimba inyaya inototaurirana vaviri muchidanana, love sweet whatsoever handiti. Nhasi uno makunobata mishonga imwai mishonga mupeni kurumidza tupigei. Akauya muna January. Saka mukugara kwatachita paakauya papasina hapo dambudziko. Asi paakazotanga kuwirirana nema next door atisingafambidzane nawo aya, ndo pakatanga kuchinja maitiro ake. Aiti kana papamba kana isusu wacho hatikwanisi kutaura naye, wakada kumutaudza dai ndikasatoti mangwana neambuya daire ari payadi. Anogona kukutarisa so otsikitsira pasi. Saka izvo zvatatazijaira zvedu. Saka chiitiko chakazotikamatsa ndechekuti taenda kumunda kunoita basa namai, tamusiya ari pamba seungogara kwanga achiita zvakana kumuka hake kuma 11-12. Saka techingoti munhu ari mumba muroora. Saka takurura mombe, mai vari kuona mabhegi ari panze, vatoti ko mabhegi pane zvinhu zviri kuvachiwa here. Vatarisa vaone mumba hamuna munhu. Apa munhu aapisa hembe dzake. Takutanga kutsvaka kuti ko munhu aenda kupi, munhu aenda kupi. Kwakutosangana achibva kumagrosa ndofunga pa 2 kilometers. Hatizivo zvanga anotsvaka ikoko. Ovunzwa paya ko wanga waenda kupi? Hadairi. Ko mabhegi maamuchirongedza here? Kanzi ndapisa hembe. Kanzi ko wapisa hembe? Kanzi dzani dzangu. Ko zvaita sei kupisa hembe? Hapana mhinziro yakauya. Ndobva tafonera vana mai vacho nambuya vacho vari muno. Tikati uyai muno kuno kumusha Mondoro muone zvaita mwana. Uya ari pana. Ainge ari kuno kubasa kuchiguta. Pazaitika zvisizvo. Muroora chari. Uya ara. Wapisa ule mambo mangani? 19. Ndana tuta hapa mnangari siri zupara zimukukuzia. Achizimti. All right. Wewe ndiye muroora. Saka maneti kana naye. Kugara kwacho kwanisa. Ndikuti aingoti akana akafunga dambudziko ranga rapo. Ndizvo anochema uyu. Andita asitauri kana murume. Kana ashaya kutauri. Asi vana kutaura sinokuka ku mtukoji. Maposa nungu. Chikandamini. Chirasha. Paroveti. Zvataura nababa mazvinzo. Zvimuroora taura kuti kunetsa. I'm sorry. Ini magarira ndakaita kumba. Magarira ndakaita kumba ndakugara zvakanaka. Ende kuzotiza ndichienda kumba kwamai vangu kwandakaenda ndanga ndakarohwa nemusha wese. Kuzotiza kwandakaita ndichienda kumba kwedu ndanga ndakarohwa nemusha wese. Kurohwa nemusha wese? Mvura vanatizva? Amai nababa nemwana vakandiwa vese ndokuzotiza kwandakaita kuti kwandakaenda kumba kwedu kuti ndinoudza vabereki vangu ndosituation yandikusangana nayo. Mazvira here baba nevana vangu iwe chemo panoziva here kuti kana ukaroora mumwe vanhu
Ama yake kutanga yanonga itotemba ndiwe kumona. Tu hembe dzangu ndisiri ndakapisa, hembe dzangu kutiza kwandakaita kuzodzokera kwandakaita kumba. Vamwe vatoti hatisi kuda kuona pano dzokera kumba kwenyu. Hembe dzangu ndo vakapisa hembe dzangu. Ndo vakakuti? Ndo vakandipisira hembe dzangu. Idzi dzanditori nadzo ndedzi dzandakasara nadzo ndakapfeka, ndavana hembe dzandinadzo. Ngati muri munhu. Pamusoro edare. Inini basa kuchigutu kushanda patrack store. Ndichibva ndafonerwa kunzi muroora hatisi kumuona pamba. Ndikati chimbotsvagai kana mamuwana munifonera. Ndipo uri kuoka ndipo ukarova. Pandakamurova anga aviga foni yangu. Ndakabva kuno kuchigutu chibva ndaenda kumba. Ndasvika pamba chibva tatorara zvakanaka. Mangwana makuseni chibva ndatoti regai ndimbonoeresa. Kunzi kwabhonda uko. Chibva ndaenda kwabhonda chibva tatoshaya profita wataida kuti wandaida unoereswa nayo. Ndipo pandakadzoka pamba ndakatosvika achisuka. Chibva ndasikotora line rake. Chibva ndarityora. Chandakarichyorera akatora foni yamama. Achibva abloka namba dzangu kuti akabreka communication yangu namama. Ndo zvandakatyorera line. Chibva ndati line rako iri ndatyora. Ini ndakuenda kupi? Ndokuti ndaitokanya zvidhina ndito ndoda kuvaka. Chibva ndati ndakuenda kunotimba dhaka. Chibva ndatoenda kunotimba dhaka ndichidzoka ndienda siya foni yangu pachaji. Clive. Ndichidzoka kuzvidhina takatodzoka muma11. Ndichisvika pamba ndaida kutofona kubasa ndichivaudza kuti makey epasunuka munotarisa muworksuit yangu yandasiya ndakasiya gurumu kwangu ikoko. Chibva ndasvika pachaja pasina foni. Chibva ndamubvunza nekuti ndiyanga asara igare wani pangu. Chibva ndamubvunza kuti ko foni yangu yandasiya pachaja yaenda kupi? Zvikanzi pawaisiya ndo pairi. Ndikati saka uroti panapa pinda mbavha ikatora foni ikaba ikaenda. Iwewe hauna chawaona, hauna chawanzwa. Zvikanzi tarisa pawaisiya pavo ndo pairi. Chibva ndadzokera ndikati pamwe maso angu haasi kuona. Chibva ndadzokera chibva ndanotarisa zvakare pachajo nokuti panga pazvomurwa kebhu chibva iswa pasaidi. Foni hapana. Chibva ndati foni yangu hapana handisi kutoiona. Ndo pandakadzokera yanga arara apinda mumagumbezi. Chibva ndamumutsa ndikati ndokumbirawo foni yangu. Chibva ndamubata ruoko. Ndikati foni yangu iri kupi? Zvikanzi ndamutora foni yako. Ndakamurova mbama. Ndamurova mbama. Ndo paakabva ati ina ndamutora foni yako. Ndikati iyo ndio wasara wega uri wani pamba. Saka kana uchiti foni yangu hausi kuziva kuti yaenda kupi ukuzama kutaura kuti chii. Ndo paakabva amira pamubhedha. Ndikati manje mubhedha ndindakautenga ende ndogona kutoutsika ndakatopfeka magambutsu. Chibva ndatomira pamubhedha. Ndamira pamubhedha ndibva ndamubata futi. Ndibva ndamurova kechi2 ndo pakazouya mama. Vatonzwa kuti kumba kune kusina kumira zvakanaka. Vauya kumba kwakuya vaibva vasikondibata. Vaibva vatanga kuti ndibva ndatobuda panze zvikanzi Clive enda panze. Ndibva ndaenda panze. Ndo pakabva tanga kutaura nemuroora wavo. Vachitoti ko muroora chingobudisa foni nyaya ipere usarohwe chiko chikunyanyonetsa panapa. Ndo pavakasara vachitaurirana foni hanzi yakazobudiswa pasi pemonaki. Ndapiwa foni chibva ndatira kuibatidza yanga isangana moto. Ndipa 0%. Chibva ndati rega ndidzosere pachaja ndikwanise kungokomuniketa nevanhu vekubasa. Ndaidzorera pachaja. Ndichibva ndatogera muzukuru anga atouya kumba. Anoziva kuti kana ndauya kumba vazhinji vachaona yozogera. Ndichibva ndatogera muzukuru ndikati ndopedza kugera muzukuru wangu foni yangu inenge ichipika moto. Ndichipedza kugera muzukuru. Ndichibva ndaenda kufoni kwangu. Ndichibva ndaona iri kuti no service hamuna line. Ndichibva ndadzokera futi kwaari anga atomira magumbezi. Ndichibva ndasikuti ndipe foni yangu. Ndichibva ndasikuti ndipe line rangu. Foni mangu hamuna line. Zvikanzi andamutora line rako uri mufoni.
ndikati ina handisida zvikurwana newe chingobudisa line rangu ndiite zvanoda kuita kana urashandisa ndokupa ndopa akabva ati asi kuseri kwetv ranga raiswa pasi pechikoko chemachisi pakona petebho inogara tv ndokurwa kwandakamuita mukomana wenyaya yake hasunyadzi kurambitsanga zvanaka ndokumira mumbomubvunza kuti ipapo paakandirova pacho achipedza kundirova ini ndakaenda kumba kwedu ndakataurawo nevabereki vangu kuti nyaya yakamira yakadai. Ndakaenda kumba kwedu inini ndikagara 4 days andakagara kumba kwedu ndanga ndakakwara ndikazvimba ndisingambogona kana kuita sei vabereki vangu vachidzokera kudzoka kwandakaita inini yanga atodzokerawo basa because makusena acho paakandirova akangobuda akaenda kubasa ndakaenda kundioneka kana kutaura neni akanooneka mai vake ndoko akanooneka mai vake akabuda namai vake vakaperekedzana kubhazi inini haana kutaura neni inini ndobva ndarongo ndikati inini mari ndanga ndinayo ndikatizawo ndikaenda kumba kwedu ndikati ndikaramba ndiri panapa ini ndinourayiwa ndokwadzwa ndikaramba ndiri panapa kandienda kumba kwedu kudzoka kwandakazoita manje ini ndonzi Lutendo for nomairuwa ini mairuwa ndini mai vake ndini ndakasungisa sandabvunza mambuno atiwe mairuwa ndini mairuwa ndini mai vaRutendo asi nguva mwana ambuya ndini ndakasungisa baba nyino mrora ataurira ndimona ora aiwa ini ndini mai vemusikana aiwa ndingataura munhu wenyandi sorry kuzodzoka kwandakaita kumba kwedu ndakauya nebhasi rangu yanga ari kubasa ini ndasingatozivi kutotiwo kubasa kwaariko kwari kuyoma ndikumusha ndini ndakatanga kusvika kumusha ndikasvika kumusha gogogo igogogo ibva ndapinda mumba amai makadii amai vanondidayira ndo ndagara pasi vandavamhoresa mama makadii vanondidayira ndokutora foni yangu vandafona bheki kuna vanhu vekumba kuti akunoku ndasvika asi vanhu vekumba vasi kutaura nini sekuru vangu kakangwasa murume kungonditeura tis fine iwe gare ikoko chete tagara baba vanga vatunuraro vakatozonzwa kuti ini ndauya ndipo vakazopindawo mukicheni tikatomhoresana nababa ndo vandaikwanisa kutaura navo because mukadzi wavo vanga asikakwanisa kutaura neni anga akanditsamwira ndisi vangu ndopa tikatanga kumhoresana nababa ambuya takazosara tichikutsvagai kudidi manga maenda ndikati ndo zvanga ndafunga kuti ndimboenda kumba because kutorohwa kwandakaitwa nemwana wokurohwa kwese kwandakaitwa avanga vasina kutoudzwa kuti ndo zvaitika mukadzi wavo haana kutotaura kuti ndo zvaitika kuno kuti vana vasara vakanetsana akarova mukadzi akadii tichitaura tiri mukicheni ndopa ndikazonzwa mukomana asvika vakatombobuda panze mai vacho nababa vacho vakanoita matara vakanoita vari panze ini ndakasara ndagara mukicheni tikagara mukicheni ndopa vakapinda mukicheni ini mukomana kubva pakuya kubasa ndina kutaura naye vanhu ndobva vatorara iye akabva atobuda ndobva ati mufana wangu ati tinorara kwandinorara nini musi wacho handina kutonorara naye akatora munini wake akati handi tinorara mai vacho ndo vandakarara navo mukicheni tatorara pai kuma 12 dzemausiku ndikunzwa kikiri munhu akukikiriswa baibai ndisingazoti mupoison mushonga akautora kupi kana kuti kune kwaakauwana akungotanga kuchema baba ndisiye ndizorore mai ndisiye ndizorore ko chii chiri kuitika asi kutaura akungoti mukadzi andinetsa ndo mashoko aikwanisa kutaura inini mashoko akangonditaurawo akangokwanisa kutaura ndakanzwa akangonditi Rutendo sara ugarike ndo mashoko akangotaura kwandiri akangasiya mari haana mari yanga asiya pamusoro andisandapedza kutaura pamusoro uchataurako poison amwa poison yake kudaro akakikiriswa inini poison yacho paaimwa ipapo amai vake vakazodedza murume wakati baba tivemone zvikuita mwana kunoku akutanga kubhidhirika mukicheni vandopo vakazomhanya kutora ndoyo vakasangasa nemvura achipiwa ndoyo nemvura ini ndobva ndatomuka hope hadzina kutozouya panguva iyoyo baba vacho vaida kuti ndibata kundirova ini ndaipasina kuti mukadzi wacho ndiye akazoti ayo batisiyanai nazvo ndikatanga kupopoterwa ndikanangohuro ini ndikanzi ndo zvanga uchida chitora nyama yako udye nyama yako takura nyama yenyu muendi ndikatukwa nemusha wese kutukwa mumba inini
ndopakazorongwa urongo hwekunzi atiende kuchipatara. Takaenda kuchipatara usiku kwaMubaira, hatina kurara usiku, takarara tiri murodhi tichienda naye kwaMubaira uyu arapo. Tikaenda kwaMubaira, mashoko akataura baba wacho tichienda kwaMubaira, ndakafamba musha wese ndichingotukwa, heyo ungazorora muChegutu mutauni munororeka vanhu here, ungatigire mahure panapa chichi munhu iye handisida kutoti adzoke pano, enda munomusiya kupolisi. Ndakaendwa nenini, tikasvika kuchipatara kwacho kwatakasvika zvivanzi kuchipatara tikuda mukadzi nemurume ngavapinde muno, vamwe vese budai panze. Mai vacho vakabuda panze, posi takaenda naTete vese vakabuda panze, isu vadapinda. Ndobva abvunzwa kunzi iwo nemakore mangani, akati ani 23. Ko mukadzi une mangani? Ndikati ndine 19. Zvikanzi kochikurisa chii pakati penyu? Ungari muchiri vana vadiki, mwana chii hamusati mane mwana, kochiri kunyanyisa pakati penyu chii? Ndobva ati handizive. Wamwa mushonga wakaita sei? Akati handizive. Ndobva abaiwa jekiseni raakabayiwa, ndobva aenda pasikero akarema 65. Vangopiwa mapirisi aakapiwa, akanzi anomwa makuseni masikati manheru. Ndobva tanyorwa bepa ratikanyorwa, akanzi anofanira kuenda kumberi kuti anoonekwa nadhokota. Ndokudzoka kwatakaita, vatopinda musikuti yatakauya nayo, tatopinda ndokudzoka kwatakaita Kumba. Tadzoka Kumba takasvika zvikanzi anenge apindwa nechando chakanyanya, anofanira kuti arare kusaidhi kwemoto sekuti munhu anenge apindwa nechando. Tikarara usiku hwese tiri murodhi, tikabuda na 12 5 dzakatozvishaya tichisvika pamba. Ndobva awaridzirwa, ndobva atorariswa. Inini ndobva ndagara pasaidhi, baba vacho bva vagarawo bhenji, ndasaurawo vanga vadedzawo. Mai vacho vakagara apa naTete vari mumba imomo ndigotanga kutukwa, ndichitukwa zvikazoti ndozvanga uchida inini mashoko akataurika pandiri. Inini ndakanzi inini mushonga wamwa, mashoko ari kutotaurika ndiri kunzi inini ndindakapa mushonga wakamwa, inini ndiri kunzi ndindakabva nemushonga kuvabereki vangu kuti ndiwe ndipe mushonga wakamwa ndindakamupa. Ende paakasvika pacho wakamwa mushonga here? Wakawana ndakawana mumba. Waimbova mwe? Ndewenyu pamba? Ndiwe kufirira mugadheni. Waita sei? Wabhoekana nemukadzi? Nyaya dzacho dzanga dzawanda nekuti ndiri kuno kuChegutu. Aiyo, iwe waida mukadzi ndiwakamuunza pamusha chiunzira abereki, saka wauda kufa wovasira problem yako wakaunza iwe. Handi wakadedza mukadzi pamba ukati ndomuda, saka wakufa womusiya ipapo wauda tazii Ndaremerwa nenyaya yefoni iyi. kwete nawo yefoni chete. Akatuka vabereki vangu kuti madako vose vari vaviri. Chikonzero chakaita kuti azotaura akatuka vabereki vangu kuti matako. Chikonzero changa chaita kuti atuke izvozvo. Patiri tu pampane lack of communication. Ndiri kubasa ndaiti ndikaisa kana message kana kufona angasingapike makosi. Sekuru hanzvadzi yamama yati ikauya pamba. Ndaona panyaya yenyu iwewe ndiuri kuvengesa mai vako nenguva. Handiri kuona vakasvika mukublokerwa chi unenge wakuita sekuti waikomunikita namai, unofanira kukomunikita nemukadzi. Ndikunyeve hata akabloka anenge abloka line uona pakabva nyaya iwe ndiuri creator undi pakati paamai nenguva. Andinogona because muroora anenge achiri murume wangu, amai vachiti mwana wangu, iwe uchinyaya iwe uri kunyaya kunge uri saidira amai. So uyu anobva afunga kuti saka amai andikunza zvakuti atori mukadzi wavo achireva mukadzi wacho asi mashoko acho pachero emuroora anoti amai. Saka ukona pauni mukadzi wacho mukadzi aiwa hazvisina kudai muroora anenge asisina respect because kana ukanza achiti mukadzi wacho baba chitaura makaona baba iyi haisi yenyu ndevavo but imi maunza severi kuda ndizvo taidangoti timbotsvaga zviri munyaya ezvoti ane picture mani ava simuzarikotaura iva hatinoda kudzokera panyaya yekuti ava mati vaite sei ndipatakuda kuenda
ndangonzwa vanotaura kuti ava vakabatuka mwana mati vaitisi Kamsoredani. Inini ndiri mai vaClive. Clive ndo uvi Uyu Clive sa. alright Ndoda kutaura kubva pekutanga. ai tisi kuda zvitatu ngomirai mai Ndibatsire weshe. mirai munze mai nyaya iri mirai munze mai wangu tanguva yakareba tichiteerera nyaya tikatoona kuti itori nemunhu anga akuita suicide nendimozi pamutemo aifanira tosunga wotonotonga woenda kujeri munhu kada kuzviuraya ukarega unofanira tosunga aifanira kusunga ainofanira kusunga atori neproblem but zvacho izvozvo zvekumunetsa hazvina kugadziriswa saka pfungwa iyoyo anogona kuzoramba achiita ndiri munzisa saka ndozvatoda kugadzirisa zvacho zvakaita kuti uyafunge umwe mushonga hazvisati zvapera zvekutoende funga yekuti munhu anotsamwa kunzi matukwa ani kudai munhu dzandandichita mhanje mati ndimi mai veuyu mukati muda kutaura kubva kutanga tinobva pane mangwana ndafunga kuti mungotaura mangofunga kuti mungobata mashoko maviri matatu asina mbotaura amunofunga kuti asii Ndida kutaura ndichiti muroora akarohwa nemusha weze ndinozviramba nezita raJesu nokuti muroora ndakatoti kuna mai pavo vakandifonera hative pakati pevana tigadzirise chero paakapisa hembe akanga atuka babaka ndomba ndatoti mangwana acho ndopakati usimuona akafuma achitotaura kutoti ende munondiwana ndakafa tizivi kuti zvaizvo bvira ipapo chete here kana ndizivi kuti zvaizvo bva kupi mangwana acho tikangirira ndopaakapisa hembe dzake ndikamuteera ndichiedza kuti tive pakati ndikadedza magogo namai kuti tive pakati gatigadzise imbe mwa yovanaite zvakanaka asi kuti vedwe ndaifunga kuti vachamukumbira umboti asi kuti pfungwa dzake dzadzaita sego dai vambomukwimba wafamba ndakati dai mwana uyu afambwa naye asi kuti izvoni ipapo akangofambwa ari kumba asi kuti dai vakambomutora vakumboti ndakadzaiti ngunoona chii chaita kuti apise mwana hembe uyu ava zvina kubuda izvozvo zvabva izvozvo vana vese akadzokera kubasa ndikasara nemuroori handina makakatira mwanaye ndaingoita basa sezvariri uyu paakazonodzoka uyu paakazoiga zvemalaini zvefoni ndakatoenda pakati pavo futi ndikatoti aiwa kavanangu naye mai pamakatukwa aivapo here uyu akanga asipo saka ndikatoza gogo avana gogo namai vakauya vakatoti akafunga kuti shuwa munhu angati vakatotaura vachoti aiwa tanyara isusu gogo vacho vataura vakatoti izvoni ndanyara nezvaitwa nemwana vakapisa hembe dzake uyu akapisa nedzangu nemazambi angu akapisa nehembe dzemukomana uyu ndikatoti inini mazambi yangu nangu ndinoada gogo vakatotaura kuti Clive basa raitwa nemukadzi wako atigadza iwe wechiripa baba ako waripa futi mai yako otenga mazambiya amai vako saka mwana paakadzokera kubasa ndikafonerwa nzizo nimwana unya kungochima hana zororo musoro wake kungorwadza ndofunga ipapo handina kuzokwanisa kuita sei vachiti kana akuya kuofu mozoita sei mozomukansela paakauya ndopa vakaningirikana mafoni ndopa ndatoningirikana ndopa ndatoti zvingabude kudaro right maita basa pandanchida hangu zvimwe zvacho zvikutobudaana nazvo mukutaura ndepekuti uyu ati handikatukirwa vabereki vangu zvakadaro but ndine pfungwa dzangu ndaona kuti anga asika ndisamana ndadzoka ipapo pane munhu akafambisa shoko pamusoro edare akatondiudza ndiye pamusoro iyo ndinigoko vacho ndibhuniboi pavangwekutaura patiza mwana uyu achiriuya kuchedhulisi tinogara kuchedhulisi pezi 4 ndokunogara gogo maenge vanogara pagati pezi 3
mwana akauya ari manheru kwakatanga kufona amwene vacho gogo muroora tamushaya muri kuenda here pekutuka ndoba ndinoda kuenda ndikati mamushaya aenda kupi zvikanzi tamushaya ndoba ndabata foni vandafonera mai vacho zvikanzi hanzi ashayikwa kumhondoro kwaanogara uko ndobva paye ndisina kana nguva ndobva foni yadzoka bheki kuna mai vacho ndavafonera zvikanzi asvika kuna mai vake ari manheru ndakabva kumba kwangu na8 o'clock ndikatotsvaga kombi ndikaenda kumba kwamai ake na8 o'clock dzamadeko ndikasvika ndikaona ari pamusika mai ake anotengesa musika pagatsi ndokana chichemo zvikanzi ndarohwa zvisingaite gogo ndikati warohwa nemurume chii chikonzero muzukuru hapana chakaiba handekumba tikatorana namai vacho vakavhara musika tikaenda kumba ndakafonera muzukuru komana uyu Clive muzukuru komana mukwasha zukuru wangu akandikatira foni uyu anamboda kutaura neni kusvika pari nhasi haana kana kuda kutaura neni kana ini nyaya yendoda kungotaura ndeyekuti patikaenda kumhondoro yekunzi akatuka tizva chini matako tikuinzwira muno mudara inambobvira yataurwa kumhondoro nyaya ndiyo yandiri kuramba iyoyo haanambozvitaura izvozvo kunyepa apedza ndichataura futi handichataura futi ndo zvanaida kutaura chete uyu zukuru akazoshauda uyu ashauda mwana wangu mukomana ambvunza kuti chii chiri kuitika uyu nababa vacho vese vakashauda mwana wangu vakashauda ambuya vakatukwa zveego mwana wangu uyu nemukwasha uyu ndapedza ndichataura mambo maita here alright baba maunza mai ava mudare mamati kudini kuunza kwandakaita kuti titesei navo kutaura kwandakaita ndichipinza zita revanhu ndo hama yavo yatindoziva chiina mbuya saka ndo zita rakakurumidza kuyachi semunhu wandinokuziva iye munhu akambenga amboda kuuya achida kugadzirisa chi nyaya yekuswa kwehembe dziya dziya saka ndo vanhu vatinonyanya kuziva ndosaka ndakati munhu anokwanisa kuoneka hama yake ndiani ndimai nambuya muri kuda kuti tibatsireisei amai ama vaunza kudara muda kudara rikubatsirei pati nyaya yekuti vana venyu ava maini handaprobhema kana ivo kana kuti vataura kuti ndine zvandakambotaura navo uzi pane nyaya yakauya kudara mauya kudara kuti titesei taurani agarai basa pamusoro ivedaka ini ndandine chikumbiro chekuti muchonatasimudza nyaya isho yakudai chada kuti vambotitorerawo mwana vambomurogara nemwana varaire mwana imimi ndimurume wacho aiwa ina handisi murume wacho ndimbuya kwenguva yakadii ndovabereka imimi madata anogara kumba kwavo kwenguva yakadii kunyaka kana itaurwa nimikari kokenyaka kwada yakadii ambonorayirwawo ari kuita sei aiwa zvakaoma zvizhinji matirabisaka kuti tisataura tazvinzwapa zvatanzwapa zvatanzwapa kapa nekuti kana mwana achiuya pamusha zvakaoma mwana akauya pamusha handisini ndingamubvunze kuti wamuka sei muroora mamuka sei amwene ndovobvunza muroora tiri pano tese takaita varoora saka zvakaoma amwene obika chikafu ototi muroora muka uje chikafu ndabika muroora hamuka anenge ari mumagumbezi saka pakaoma saka tachikumbira kuti kana vichikwanisika ndosaka taisa nyaya yemudare taocheka hatikwanisi amadata amboenda kumba amboenda ambonorayirwa ini chikumbiro changu chekurayirwa ndochandinacho mamakarora takabvisa pfuma shuwa saka mukuita zvakanaka mai kwanzi tokumbira kuti mwana amboendawo 2 weeks kumba kana kuna ana tete amborayirwa kuti anotidza kugarawo zvakadii zvakanaka zvine runyararo pamusoro ivedare pamusoro idare iye vari kuti nditore mwana ndibhonomurayira iye vari kuti vakabvisa pfuma ina ndachandakadya ini chemurume wake uyo haana chavakandipa ini vakakwira vakaenda kumusha kwababa bhosi baba wemwana uyo takasiyana ndine mumwe murume wandogara naye vakabvisa tsvakirai kuno ndokwavanofanira kuti vatakure mwana anorayirwa kumusha kwababa wake ini handina chandakadya kana zvangu zvese zvaamai handakana 1 chandakadya ini hanondirorera vanokuziva pamusoro ndofunga mapepa erura ari zvinhu kuti mai ava ndimai mwana uyu kana ari kutadza makafanana natete vake tete vake havangave mai avo akafanana natete vake vekuridzi kwani kana kuti kana achirayirwa anoranwa natete vake vekuridzi kwani handizeri baba azisizvona pana ndida kuti nditaurei mambo ka vekuti zvavari kuti havana chavakadya grosari rese iri palisi takatouya naro nemota tikauya naro kumba atisiye pekuti havana chavakadya mwana asi wavo
ivo ndimai baba vacho vanonzi South. mwana anodini hakuna mwana uriko iye tichimubvunza akati kubhindura hakuna kwandinoenda nekuti vanhu vekoko vakati havadi kundiona, ndo mashoko akanditaurira imi. saka akurerwa namai Akarerwa namai. uyu muri kumurayira zvenyumeka uyu ndinai ipapo zvinhu zvakati kuuya pamba nachida kubvunza anoda counseling afu nepfungwa apfupisha mari yangu usazuraye uchiri mudiki hakuna nhamo inodarika nhamo yavanga kuda kupinza vanhu kuviga vachiviga munhu akasimba ndaine chikumbiro pandandisina kunzwisisa pekuti akarohwa nemusha wese. aiwa saka ungatibvei inyaya kai nzadziri mudari isu tachingotsvaga kuti nyaya yenyu but imwe nezvamavinga zvatagwa namai yangu tikumbira kuti mwana wangu murai ndopatava saka takutonyengetedza mai yangu kuti hakuna here kumwe tingaiti mwana araide zvinotendera pamusoro ivedani inini nyaya yandinayo kuti ivo vari kuti mwana hakuna vabvunzei vari kuti vakaroora pavakamborora vakaenda kuna ana teta nabamukuru kana even pakauya mwana webaba vacho izvo zvindakuna inhema dzavo kwavakaenda vanokuziyana tete vese variko havana kana havataure navo. Saka ini chikumbiro changu ndechekuti ivo ngavatakure mwana sekuenda kwavakaita bcause ini ndine imwe mereji murume wandinaye hasi baba vemwana uyu handikwanisi kuti nditambire mwana achibva pana pekuti ndimurayiri ndiri mumba mangu. Ngavatore mwana vaende kunana tete kwavakamboenda kubhindura kune musha wese uriko vakaonana havana nabamukuru vachibvisa dzvakirai kuno zvese. Ngavatakure mwana vaende naye ikoko ndopane chichemo changu. Ini handikwanisi kuti uyu ndimutore pano ndichienda naye mumba mangu. Pamusoro wedare ipapo ndataura ipapo. nyanzwa ari chichemo chamai kwani ndakarorwawo kumwewo kune mitemo yeko saka ndinotore munhu ndinde naye ikoko nemandiremedza munondikona kutondirayirawo imba yangu amene pana ndisingaziende pekuti iye mwana achitaura akati ndakakura chirwana nambuya vanhu vekumusha uko handina communication navo takatongosanganawo patakaenda kunoita chirango chekuti tiriwo baba vanogara kusainguva diki yamudatara unongonovakumbira handinguva diki yamudatara sisingazivi ipapo kuti chi mati atizive kuti paanorayirwa kuzosvikira kuti akuziva kuti ndakufanira kugara so kuti anotora nguva yakadii. but mataura zvetu kana musingachamudi musha menyu munofanira vazogotaura kana muri kuda kuti arayirwe chinda inaye mbiri nonotaura navo kana tinogona kubatsirai panyaya idzodzo tovakumbira kuti timbo nyange akanzi kurayirwa kana kuti anongonogara timuchamuda nditoda mubva mumba penyu dzimwe mhepo dzimbori handiti ende muri kuzvitirawo wenyu mwana futi kuti pfungwa yambo ingapinda idzokedzana toda kuti tisevhe upenyu hwevana vachiri vadiki kudai mazviona izvotari ndatonzwisa because pfungwa yake akanzwa kuti matuko anoti wati mawakazotukwa iyi saka kumbovapatsanura momboenda kwake umwe kwake vachifunga pamunodzokedzana nemakuona yaedu makuti makusasi regerai ataure yakuudzira iyi tauraiwe no ndikuona kuzivezi pamusoro ini pane chichemo changu ndepekuti hungu tingadzokera nawo kumba asi kugara tichipfudza munhu kunonetsa nekuti ivo vari kuti akagara ega akutovamke kuti ada umwa mushonga iye pachezvakada ufika muno musha muno ndozvaari kutaura inzwa kaiwe musikana hatina mbotidzokerai naye tatendai naye kuhama dzake and iwe ukamwa mushonga uchifungidzira kuti une wauri kunyadza hapana unofa ndiwe. hatidi kuti kana tichikutaurira toita kunge toda kukufuridzirai. kuronga dzimba kwamakafunga iwe nemukomana we makaronga dzimba imba yenyu handiti ndiani wamakuda kushungurudza munyaya yemba yenyu. hakuna vanhu vanotorana kana kunofamba rwendo vasina kurangana ka rwendo rwokuroorana nekunogarisana muchipanana dzimba inyaya inototaurirana vaviri muchidanana love sweet whatsoever handiti nhasi uno makunobata mushonga imwai mushonga muve nekukurumidza tuvigei hatidi kuti kana tichaura muno mumatara toita kunge toda kukufuridzirai ka handiti hatina time yekutamba nemi kana
iwe ungatonomwa rogo yekuti kwanzoda kumwa rogo tumai vatukwa kunze kuti iwewe nemukadzi wako mutaurirano kuti takuita zvazvi pamberi pana baba namai hatina nguva yekumbosekerera vanhu mangwana. Vanefunga zvakanyanya mwana mai saende kusadzike-dzike musikaba kuda kuzuraya. Mwari ane matongero ake anoita, musapindire mutongo wamwari. Pamusoro imam baba bavhura bhuku roti ndakandoroora makandoroora kuno kuchebvukira kubhindura ava vatatopedza nawo but tinovabatsira topai manamba masvika kubhindura imi kana vana kubhindura vakutaura munoti takaisa chikumbiro kwani kwamambo nechikonzero chekuti pakanga paane kuda kufa kwevana mwarishongane kudii saka tofunga kuti vana vedu tikambovaseparata picha mumwe achiwana kanzeling mumwe achiwana kanzeling vanodzokedzana pamwe pfungwa dzavo dzinenge dzadii amenoti pane chakaitwa ndane chikumbiro chikumbiro chandani nacho ndechekuti mwana uyu achitaura noti ndakakura nambuya kuti muendese hama dzake dzamaurwa namai vake pavakanorora ivari kukuzivandotungamira vega ine vakanitiza futi munaramba muchiramba kuenda kubhindura muchida kupava ava vakudzaita zviki ende hatikwanisi kuvati vainde vanotugara vanemwe murume vakudzaita zviki saka tovamanikidzirei vafani kumanikidza saka avo ndivatokubatsira ini kuti mutaure navo aipapo panodzika zvekuti mukatiko matamba ekuti fambise kuti tosikokwanisa kuona ivavo tokubatsirai anaona chakaita aipapo topa tingatenda mudzimai wenyu izvezvi ari makumei kusvika mamukumbirira kukwini hainja uti makubva ndonyaya dzitogembera iwe unenge wakarorwa notikakukwauzozvizi zvinongodai itoini bhora kana uri munhukadziwo ufanira kudzirawo mwakosekuri mambo hamusirimi masiya mambo taura kweiwe ndiwechi munhu unomira padho uchitaura zvisina basa zviri mudare mausisatete nyaya yenyu ndeimudanana kwenyu ndimi makadanana asi kunonzi nevakuru kana uchiroogwa mwana chaunotakura kubva nacho mumekwenyu itsika temwe musha unonowana ukanowana kuti murume wako anodla babiro ndanomupa babiro kanowana kuti bozi vamwene ndo vanenge vane dhata kasaurana vamwene dhata remusha wangu arisi ndo vanenge vane dhata rekuti pavakazitorerawo kuna vamwene vavo zvii zvaita kuti musha ufambe saka kutakidzana asi vamwene nemuroora havo vanonzi havawirirani but chamusingawirirani chacho chinhu chisina basa rese anomaona macheso akati kwanzi ndakazobvunza vatete maichona kuti amai vanondivengerei zvikanzi mwana wangu zvaachiita kugara hako chini pamwe ndiuri kumudziva-dziva unoona kune uchina nyaya pamusoro iyi veda inini samai vemwana chikumbiro changu chandoda kubvunza da kuti mundibvunze rokuti iye mukwasha uyu ari kuda here mwana uyu bhozi mwana uyu akatombotengerwa nomuraini akawiswa nebhegi vatoti havachamudi saka painogona kuita disguise yekuti isi toda kuenda kunomukumbirira kuti adzidziswe ngavabude pachokwadi kuti nyaya yacho ibatsirika kuti vachiri kudai ngavabude chokwadi mbonzo waika mai vachitaura nesu vachita disguise zvishandi zvatikutaura pano tiri kunyora tiri kurekodi bhozi iri ibhora mambo wangu arongwa ibhora itogona kuriona kuti ibhora but hatigoni kuti mascos mangani orisati rabhora tomirira rigoma togona toriona hatitaurisi hatiprofiti tinotomirira kuti munhu azvisungirireki nani azvimoneridza kuti
aiwa totenda ndo basa redu rikuona kuona ndokwatakatogarira manje ndo marambirwo akati vanhu vakawanda unzi mbonoraini asi manje kana wazviita munomudare ndosati wabvunza kuti kwenguva yakadi nguva yakasvika mwana yaye anodzoka adzoka vota wakasira kudzoka sina urayiro sakunza ndimairaira because mana kuchikoro ndokunopuwa matemzi kwete kumba ndivo anoziva kuti ndainodaira ndinondiri baba ndinouro muchiita izvozvo unobatsirana ini mama totarisana nechinhu chakaipa mumusha chemwana ngakuda kuzviuraya saka chimbonoita izvozvo motora muroora enda unorayirwa sekutaura kwenu pana chakai mubvunzo wanga wabvunziwa parapa mai kuti mwana uyo achiri kuda here mukadzi aisiwe nyaya yatokutaura nhasi undizi ndaisiwe amavinga avinga ekuti mwana arayi ndizvo ndokuti kana ari yekurambana vatitsanza zvokurayi pamusoro idari ame ndinofunga pamwe iyo mhinduro ingagone kutopindwa navari vaviri kudai yanga yafunzwa namai life pamusoro idari ndakangofanaakufunga kwangu zvekuti tidzokerana zvokunonjemera asi makamborambana hatina edu mubvira tarambana asi kuramba tichidanana kuramba ndichifambidzana naye azvo kunondiremera haushadi mukadzi azvondiremera ushadi mukadzi haushadi andishadi ndotaafter problem kuti tidzokere mazinga here mai zvamabvunza muganga tichamura sisi mazinga here nokuti waudi muchadedzwa taurai nokunoika muchimuda chimuritaura yekoti ka udzai vanhu venyu kuti vanokuponera yafuta koti zotinda teini vanhu zvedare murimari kuti hachadi muri kuda vanhu ndikuda chemo kanza ungambondirambe zvikadii vandatombonzwa kuti pawakamwa mushonga vamwe vanhu vemusana vanga vachikundoini pamusoro edare haina hankwanishadi mapepa ese kuhospital aripo ini ndandafunga kuti vanga vati umbonogadzikana because pfungwa dzako vazivi kushanda pfungwa dzako hadzisotomboshanda ukaona munhu uchida kuzviuraya hadzini dzakatotacha anenge atori nekachalenji kariko saka inini pfungwa iyi yaya yakanaka kuti vanhu vambonorayirwa vachidira chidii zvamazvitaura izvi saka muri kuti kamaramba kudii naipapo moita senywa zvoda vabereki vake vari kuu tizodzoka kudari motudza todedza bereki vacho momuramba vari pasina mai chete vazvingazvamo vanhu vekubhindura vadaniwe mozoramba mwana vacho uyo vari singazivi kuti baba vacho vanowanika here zvavanonzi vanogara kusouth ndovamakapa mari ndovakanga varipo nanamai vava varipo vega kanongoda chiroma munhu anowitinisa kuti tarambiwa
Sorry, kuna naba mukuru kana baba vacho chero izvo zvindikaskotaura navo vanotokwira vanokwanisa kuuya vozi vanga vatori munzira yekutouya saka isi mukati padeadline ori kuti todzoka rini vachiramba mwana vanouya baba vacho asi zvinanga ari kupi ndopana ndichida kukumbira ipapo kuti vabva naye kumba kwavo saka vanototokera naye kumba kwavo hapazowanika chimwe chinoitika here baba tati isusu zvinenge uyu anenge ari kubaza handirezva baba uyu handiti ari kubaza akubhaza akarwara hana kudzimba achiri muhospital takamukumbira nesu site hospital pakuguma vanhu vanovenga nokuti pandakataura psychologist wacho akatotaura kuti zvizvoni unononzwa kuti dai vanhu ava vaseperatano kana for 2 kubva pa5 months zvichienda mberi kuitira kutoti yafanana nenyaya yekuuk vaendei vantu yafanana tinavo vanhu vakarambadziwa nachiremba kudenmark nyaya yo taitonga pafoni kuno vakarambadziwa nachiremba pakudenmark murume akaenda kumachiremba vanokwanzi akaramba ane mukadzi kwenguva iyo kuti yake yachikudii ndobvavanzivachiremba akanyora yavamasipareta asi saka uyu ngomana atori padambudziko anonga kana ari kurapiwa muregera mai vari kutaura zvinhu zvakanaka kuti ndonyaya iri kuya ndepambowana nguva kuti vambokugara uyo achirapa uyo achiraiva vakatoti izvoni ende imimi muchirege kuramba mine mwana kuno kuchipatara imi muchiende munoona kuti muroora atorwa aenda kuhama dzake ambochengetwa ari ikoko uyo achirapwa kwenguva yakadii vakangoti kubva pa5 months zvichienda mberi pamwe pfungwa dzake dziye dzaita se dzadzokekana dzapari normal adzokai mundani musatataura dzokai musamatataura hatisatanzwa musi wacho madima hatisatanzwa dete vamunoonanga musi wa14 adzokai saka mimi wari uyabva kuchipatara munomusara chipatara ari kutongodzokera kukati uyu amane mirai kumbo mari uyu mune munai kumbo yari kuchipatara ndopamunochira pakanga ari kwatete panaendi kuchipatara ndakati muroora ngaanogara natete anzadziva ndipo paakatotuma muzvikuru futi mapirisi emakonzo mapirisi emakonzo pamwe anetsa namakonzo kana ndinoramba nezita rajesu ndinoramba nezita rajesu pari pakoti ndamakurumba kwenyu uno zvese zvavari kutaura vanhu vanonyepa kana zvekunzi uyo anga ari kuchipatara anonyepa uyo ani kwanga akatovigwa kwanga ari kwete kuti kuchipatara akabuda kudhara anenge anga akaigwa inhema dzisidzi kuzara kudzokera kuchipatara anenge wada kuti mutsvagara mukadzi kuti abuda aende kwete kuti kutaura chokwadi pamusoro uyu ndiye akandiroora vese vakandiroora nyaya yamatara ndainzwa vanongonondisiya kumusha kubhindura uko vakaroora kundokwandifanenda nini ndavaende neni mubhindura muendesei kumusha kwake hamurambire kumudari munomurambira kumusha kwake kuti ndachandakadya babatikana dhora ndina chandakapiwa kana rusamba bhara kana dhora takirai kuno $100 arambirwe munhu vanayo pfuma inino manje vanaba nditsenyama mda kuti yakakosha imechi pane iri pasinde grosari yatakapinza kozuva izvire wari wazvataka zvaitikwa zvese izvo zvese zvakatikwa izvo pamusoro izvi
Musika dacho vakaitora pane mabalances ari pebaba Amana makaita. Inini wacho amai vacho ndakati 600 avana kana zvavakandipa kana 1 ndakatotsvaga mari yangu yebhazi yekudzoka kubva kubhindura kwacho kutokoreta ndipire ini asi vari kuti vakandirorera mwana akaenda January zvezvezvi totaura kuti hanzi mwana akaroora papa 9 months vachigara nemwana wangu wongoyo muramba munomu like that kuti torai mwana saka zvanakana manje baba nimuripo sababa ndika makamirira chi ava ngavachiona munhu anomirira anenge achiplema uma amuri kuti mwana wedu tipei but rourayo kusvika ndozi izi saka imi munotsvaga munhu anenge akamira sababa litsi vanayo tenda ndotovafonera vari kutouya ndo vanotouya baba vacho saka zvinga mufanira kubhadhara moramba ini munhu vanhu tenda musazorasa litsiyo mudzoke nayo aiwa todzoka naye saka matimiswa 14 kana mune kwamuri kuti muda mutsvagira kuti anga ari musani maenda ikoko zviri kwamuri ndimutaurira izvo ndozvota chikumbira kudare kuti kudare kwedu hatina dzimba dzinodzara tatichimbokumbirawo kuti pana mbuya patichengeterwa tichimirira detiro toya tosangana tese mbuya handitomboda kuzinzwa kana nematukira vakatiita motivakatishaira uno kuti vakati ukaindira mbuya asi vakanditi nandatyoro saka zvinonetsa manje ngavadzokere naye baba vake vari kuuya vakapa mari atotokaroa vadzokere naye vananyaya